Pamusoro, Your Excellency, Comrade Emerson Damzo Mnangagwa. Ndiri mwana wenyu, ndinonzi Tamba Oga. Tisi vana venyu vanenge vachiitawo nziyo dzinoteera maprograms amunenge muchiita kubva kare. Tinenge tiripo tichibatsiridzawo nenziyo tichiperekedzana mukati memabasa amunenge muchiitira nyika yedu ino yeZimbabwe. Asi tine chichemewo chatinenge kuchitsawo kwamuri kuuya kudai kuremerwa nemabasa kuti tikwanise kuendera mberi nemabasa edu. Zvikutiremera nekuti hatina zvikwanisiro zvinoita kuti basa racho rikwanise kuendekawo mune zvakanaka. Kutozvininipisawo nokukumbirisawo kwamuri kuti mupindirewo mutinonorewo nezvikwanisiro zvinoita kuti tikwanise kubatana nevamwe pakuita maprograms atiri kuteera nyanye zvamuri kutipa munyika muno kuti nyika iwane kubudirira zvakafanana neNDS 1 uyezve neNDS 2 yatakatarisana nayo takananga kuprogramu yeVision 2030. Tiri vana venyu kupoterawo kwamuri nevamwe vose vanenge vachibatsirawo vamwe mukati menyika zvakafanana nemaadvisor enyu uyezve nevamwe vari kusponsawo maimbi akafanana naWicknell Chivayo kuti dai vakwanisawo kutinzwawo vatinonurawo pamusoro pekuchema kwatinako. Shungu nemusic tinayo kuti ikwanise kufamba ichibatsirana nemi pakufamba kwamunoita nenyika muchiyambutsa ruzhinji rweZimbabwe. Asi zvikutiremera ndezvekuti zvikwanisiro zvacho hatina, uye tine mhuri yatinenge kuti tichengetewo. Tiri kuremerwa, tiri kukumbirisawo kuti mutibatsirewo. Inini semwana wenyu Tamba Oga munondiziva kubva kare ndichiitawo basa iri nguva yekutanga yehurumende yekutanga nanhasi muhurumende itsva iyo yamuri semutungamiri wedu. Tirimo tine maprograms atinenge tichingoita nenziyo dzatiri kuramba tichiita kana mukatarisa pamaTV munenge muchizviona kuti izvi zvinoitwa nevana venyu. Vana baba, vana mai, vakomana, vasikana, hambei tinovhotera vaMunangagwa. Mutungamiri wedu watakapiwa naNyadenga, mutungamiri wedu watakapiwa navadzimu. Kubva Zambezi kusvika kuna Limpopo, kuna Runde kusvika kuna Save. Asi tiri kuremera kuti tibatirane nenguva nekuti hatina zvikwanisiro. Kukumbirisawo tinonorewo tibatsirewo sevana venyu tikwanisewo kuendera mberi. Tagara tirimo mumusangano tiri vana venyu, hatina patakambobuda mugwara kuchema bedzi nekuti tinenge tichiremerwa pakuita basa rine nguva zvinoitawo vana vevamwe. Nokutendai, ndo nziyo dzatinadzo dzamuri kunzwawo kumashure kwedu dzichirira idzi, ndo nziyo dzatinogara tichiita, ndo nziyo dzatiri kuramba tichiita. Tine dzimwe dziri kuuya kumberi, asi kuti tiwane dzimba dzekutsikisira dzakasununguka hatina. Tiwanewo zvinotifambisa kuti tisvike panzvimbo nenguva, hatina. Tiwanewo zvekushandisa kuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka, hapana. Upenyu hwedu huri kuwira pasi nenyaya yekuti takapinda mune zvimwe zvinhu zvokuti vanhu chaivo vari munyika vazhinji havakwanisa kutirwisa nekutivenga nenyaya yezvinhu zvatinenge tichiita. Asi tine chiziya chinangwa chekuti gwara ramuri kuita iri nezvamuri kuratidza vanhu ndo upenyu hwedu hwatinodai sevana veZimbabwe. Tibatsirewo tikwanise kusumukirawo tichisvikawo pano kwanisa kusvikawo vamwe vana zvinhu zvedu zvifambawo mune zvakanaka. Ndokutendai mwana wenyu, ndokutendai President nekuteererawo kwamaitawo mashoko atiri kupai iwaya.